Ladies and gentlemen, vanhu vatangana futi anozoti hapana zoro. The only thing chinoona kumeka sense kana kuti zvinhu zvikuitire boka ingogara uri ready, ingogara wakangovhura ziso kudai so because toziva kuti semunhu wese wepaZimba data unenge wanaro ungogara wakangojegera panapa. Nyaya iri panapa inyaya yaukino Chivayo naThemba Mliswa. Themba Mliswa akutopinda hard izvi zvekupinda nemoyo. I don't think kuti zvichiri zvekuti ichiri nyaya imwe yekuti pane kudididi because yaku evidence wo zvayo kunzi mota akatengerwa yabuditswa kazvanzi mota ndakakutengera ukatotora na mai vako ukazodidididi. Saka Themba manje azongopoikana panzi bhuru rinorima vakadzi. Inzwa imhinduro yake handidi kuzonzi ndinotaurisa anzi bhuru rinorima vakadzi nasekuru wekino Chivayo. Manje sekuru munga rime vakadzi ere musina tractor ere andi tractor nyakadai ere sekuru mune kakadai kasekuru sekuru mungagoripa sei manje. Ndosaka mbuya vakatizaka mukada vagarisa barika vakati ndinonoite chindi chitamba vanouya kune matractor chaicho anorimaka anoplawa kudai kuplawa noti izvi haende deep sekuru unoda gejo rino tractor inosati gejo ridzike nochirichambira pamusoro panenge surface sekuru. Aiwa sekuru chinjai tractor sekuru aiwa chinjai tractor sekuru indamandidena kudai kunditaure chokwadi sekuru. Mbuya vakaramba kuti handidzoke nekuti uku isurface chete tinotopinda netractor kudzika chaipo tozopinda nerom tozopinda neripa tichitsemura kudai noti imi sekuru kangaite basa ere akuna nozvipinda. Themba Mliswa, why is it munhu wese anangonzi sekuru mpesu atanga atoto kukamba nenyika yeseka sekuru muzukuru chikidini ndo matambira ake anayekuti nhasi Themba Mliswa anonakidza. Anyway, mune Zimbabwe tiri mumude kunakidzwa kudai so ndobva ndangoshandisa mukana kuzivisa maZimbabwe dzese vari munyika South Africa ine vari kudawo kuregisterwa macompanies nekuvhurirwa maFNB business account vasina mawork permits kana mastudy permits. Ndiri kuti mazuva ano zviri easy guys. Pane company inonzi Education Research iyo inotungamirirwa nana mukoma Owen ndoshasha vanokwanisa kukuregistera company vakuvhurira FNB business account. Saka tiri kuti gara wavabata utaure navo vanokuitisa uri kwauri vari kwavari ikoko. Handiri kuda FNB business account, handiri kuda company registration, tora nhamba dzirapo idzo uitirwe nana mukoma Owen, zvinhu zvako zvotanga kutokufambira. Zvekare kune vamwe ndiri kunzwa vanhu vazhinji vari kuda kutanga mabusiness emaUber, Bolt kana kuti uri kuda construction vehicle, uri kuda kuita zvana take a lot, taxify, InDrive, unogona kunema zvinhu zvakawanda zvaunenge uchida kuita. Education Research in partnership with Kia Pretoria. Saka easy futi kuti ukwanise kunge uchinobatsirwa pane zvinhu izvozvo. Zvanyore mazuva ano unokwanisa kuti uda kuti unotenga mota yako yo handiti wakwanisa futi kubata Education Research kuti ndosvika mota yakadai. Even a luxury car chaiyo unokwanisa kunge uchita se uchiwana ipapo. Kune vamwe vanodawo zvima off-road zviya zvimacruiser mani chinchi zviya unowana Kia mani, but Kia unowana yacho iyoyoka inogona ichikwikwidza iri mumagroup emazimota mazibhaki mahombe. Saka garai mabata Education Research inopedza basa.